Sana zvekare pano paslai media tv tichikunzira nyadza kasiyana siyana nhasi tafamba tiri kunonzi kunyatsime nzvimbo yekuchitungwisa muchiri kuziva here nyaya yakafamba mumazuva adarika tingati nezuro namarumwe zuro oro mazuva mashoma shoma akadarika nyaya yepachikoro chekumuchinjike kunonzi kwamurewa kwainzi kwaitika mashiripiti chikoro chikatombofarwa vabereki vakamira kunza vana vavo asi musha uyu chikoro ichi chakanochenurwa munhu akanochenura chikoro ichi ndigogo vatiri kutaura navo nhasi vari kuona vari kutaura namachemberi vanoitwa ani vanoitwa mbuya nancholo mbuya nancholo rega tinyatsotsanangurirwa nagogo vanyatsotiudza kuti zvakafamba sei chiiko chaimboitika pachikoro apa muchemberi kaswai yevo upenyuka zvinonetsa zvinongodaro mukati memaguta akasiyana siyana ndiri kutambudzwa nemhepo dzakaipa nekati mwedzi inokwana kuita miviri yadarika iyo takatsikwa nerunhare vakatifonera vakati ambuya pane nhawe iripo kunoko ndikati kupi zvikanzi kuchikoro ndikati taureika mukati menyika chine zvikoro zvakawanda zvikanzi mukati menzvimbo yemuchinjike muri mamurewa ndikataiwa zvakanaka ndokuti dambudziko nderei changamiri zvikanzi ndine mwana wangu asi tanga taungana sechikoro zvino ndiri kuona kuti mwana wangu nekurwara kwaari kuita anogona pada ndiri kutomunonokera mwana uyu airutsa ropa rakawanda pazuva ramwari rega rega achirutsa ropa kudaro runare rwauye takachipazana mhepo yati aiwaka mwana ndewenyu imi ndimenyakutombora uyai naye avana kunonoka karikariporipotyo vakabva vamhanya nemwana ndokuuya naye mwana akasvika achiti amai vake nekamwana akadiki kacheche neuyu aidzimbi kana irutsa ropa nababa vacho vanova ndivo mukuru wechikoro vasvika sekudaro vazukuru zvainzwisa tsitsi mhepo yakanopanda ikati kweteka hamugone kurapisa mwana uyu muinaye mhepo yakabva yadzinga mwana ndokuisa panze ndokuchisara vabereka vane mwana mucheche uyu mhepo ndokupanda gwara raifanira kuti ringe richiitika kana kuti kuteedzwa kana kuti kutorwa nevabereki vemwana kuti mwana wavo adi apore aiwa handidi kunyemba vabereki vemwana vakateedzera zvese nemo nemo nokupiwa makwenzi emwana ndokuenda ndokusiya vabvisa rusumudzo rwokuti muchemberi vaende mukati menzvimbo kunosunungura mwana pakaita remangwana ndochifume chekuenda konai kunobatsira mwanawo ndokuenda aiwa tasvika takagamuchirwa zvakanaka asi munguva yekunosvika mukati memusha waticha chinova ndochivanze chiri kugara ticha tingati ndihedhi nai ndakanobatwa kunzwa kuti ndabatwa ndasvika panzvimbo ine ukuru hwayo unova ndo hwipi huri munzvimbo iyi ndokuti pamukova dzii ndokutora makwenzi angu ndokutanga kuita basa rangu ndiri pamukova ndokuchizopinda mukati megoni mukati meguta iri tapinda kudaro aiwa baba vakanzi emwanawo bvisai hanzu dzekumusoro ndokubvisa mwana ndokunzi bvisa hanzu dzekumusoro ndokubvisa mwana ndokutanga kubatsirwa mwana ndokutanga kubatsirwa mwana ndokutanga kubatsirwa vabereki takasvika vachifunga kuti kuri kunodzokwa hakuna kurarwa kuchiitwa basa pakunoita basa mhepo iye zvino yese yakachidedzwa yanga yapedyo nemishonga iyi inova ndo makwenzi anoshandisa muchembera nova muri kuona yesa mazviona aiwa takaona kwakunoti mamba kuedza mhepo yakabva yanoreva ikati kwete chibudai nekuti makomberedzwa varoda kuita nyadziso nekuti madedza machemberi ndokunobuda pakunobuda musha une huku matoki mabhuroira zvese zviri mukati memusha u asi kavazukuru nhau yakanoshamisa ndeyekuti takanoti svikei pane ndochamunati chidhumbeni chekubikira chinonzi chiichi chakavakwa chiri pamukova unobuda nekukicheni dare rire kunoitwa mhuri yese yadedzwa mukati memba kudai
zvakangonondinetsa vazukuru pakaita zitoki rakakura rakanga rakakwira pamusoro pedhumbeni panovandau pai pamafafira pai ndoparakanga rakakwira nepo ndokunoti kwete onde kurwa mukati menzvimbo ine iri mutoki mupi ndomayasvika ikapinda kunorwisa toki kunobvisa nemitombo nekudira inge dombo riri toki narobasa karipo ripotwa narobasa karipo ripotwa ipapo nemuchimbi nemuchimbi mishonga mitombo zvese zvinobatsirwa paende kunoti rakazoita zvekunoti kuseri kwedhumbeni anodonha raputsikira kuseri kwedhumbeni mepo ikati kwete arifanire kusiwa rakadai kuti munhu apinda pakona pinda kuseri kunorwisa kuseri kwedhumbeni mukati metokiri toki ndirogari kuno inai ndiroro kunoti pote kudai ndo munhu ndokubuda mukati mei metoki ndokunoti dzii paive nechibage asi pamadzinde matatu apa ndopakanomira munhu kuti dzii baba naadzimai wavo ndokunzi tarisei munhu uyu apapo munhu anodaro naye nemitombo ndokuchinja ndokuita shiri shiri yandokubhururuka pane tambo yakadambura mugwagwa weiwe wemagetsi ndokunomara pamusoro pei pemagetsi amara pamusoro pemagetsi saizvozvo baba naamai vari kuona tatora mwana wedu ndokuti kwete aive mashambadzo ningati zvekumanguva 239 pazvakaitika izvi ndokunotora vana vese vemumba umu vabereki vavo akusangasa amai nababa ndokubva vaiswa pasi panza kuri kutonhora ndekwaitonhora ndobva vagadzirirwa panze pavakagadzirirwa panze pakusvika kucheni vanhu vari panze chete dare richibatwa papi panza munoziva pakwakanochena kusvika 5 machembere akati ndakupetuka ndakudzokera pangu nadi ndapedza ndokudzoka mukati meguta rino reHarare kunosvika muno mukati meguta pane nhau yakashamisa kuti mwana akastopa kudi kurutsa rupa haana kuzorupsa chi rupa kusvikira zuva randakazonotsika takaenda nemusi wechingani hachizi chichaiwa ichingani zuva rakaenda chishanu chadarika ichinai zvakanaka tabva kwamwana apora mhindire kuti mwana kubva pamabvambuya mwana haana kuzomboita dambudziko tagara takanganwa ndokuzonzwa runhare runodii futi runochema nekuti zvazvinoita kana mukadzimara muchiziva kuti makambofamba neipapa mukangama asi zvine chaa chaa chikoroka ichi vakafona apa vakanga vave chikoro ambuya iniwe ndiyaneko machema neiko zvikanzi ambuya tine matambudziko tine vana vatinawo asi vana vatinawo ndevechikoro zvino hatizivi tadiita ungana sekomiti kwese tafamba mutafambira pepe kuti ambuya muye muite basa muri dzisunungura kuna kuna kumira zvakanaka ndikati ko panoguva paiya zvikanzi mamurevo ko nhamba madzitora kupi tapiwa nezdbc ini takamboreziva mwana asi vachiti vapiwa nhamba nezdbc avawofuta vari kuti vapiwa nezdbc kuda matambudziko ari mukati mezvikoro chiuyai vazukuru moya nerusumudzo rwokusimudza mbuya kubva mukati meguta ravo kunosvikawo mukati meguta renyu vakati zvakanaka ndokubvunza ukwati vakati koye basa zvikanzi kwete yebasa icharehwa vanhu vese vachinge vakaungana aiwa vakauya nerusumudza ndiri kunyeba kuzosumbura machemberi kuti vatsike mukati meguta ravo vanosimuka ndokuenda mukati meguta tanosvika mukati meguta zvakanga zvakarema zvekuti uri chiremba uye vari vanoitawo zvekutamba nevanhu unokanda chi matare ako pasi kwaakutodai kumhanya zvako tsoka ndibereki nekuti zvakanga zvakaoma mubereki wese anga akatsamwa nekuda kwemwana wake hakuna aifara hakuna anga chine rugare nemhepo yanga iri mukati menzvimbo iyi ndosatane zimwe zvadaro vari pano vabereki vapopota vadii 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 tachipatiri nekuti donzvo rairepo raifanira kutanga kutorwa nderekuuchira mambo basa risati radii zvaro ratanga
Zvino takasvika mhuri dziri mukati menzvimbo iyi dzine ukasha wokuti zvatinotinonokera. Asi kusvika kwatakaita kubva kumashops ndizvonai kana toti kubva kusekondari. Kubva kusekondari naika kubva kusekondari kunosvika kumashops echikoro chiprimary. Kunosvika kunopinda gedhi reprimary. Kunosvika kunopinda muschool yard. Maiwe uta dzakachema. Mugwagwa wese kuti vauya mbuya vauya gwagwa vauya vamwe vaita kungosimudza maoko vamwe vaita kungodai vamwe vanhu vakafara mukati menzvimbo iyi kuti shuwa mununuri auya aiwa zvakanaka ndokusikosvika tasvika takamirira kuti aiwa tikuchirani tikuchire mambo pakasvika MP pakasvika mambo zvina ramambo nai nevamwewo hukuru hukuru waivepo media yaivepo. Ameni wamapepa iwa ndichazivawo kuti vangu vari api nevapi. Ndokuenda kuofisi kwaedi ndokunoita mwenyu mwenyu yavo zvakanaka. Vapedza mwenyu mwenyu yavo takazona veschool committee yakouya kuti aiwa muchemberi taakukuda. Ndokuenda pavari. Tanosvika pavari. Tagara ndokuushira kunani. Kuchindara mambo. Ndokupiwa tendeseko kana chikodzero. Takatendirwa kuti kwete musatambudzike tazviona kuti aiwa gwara renyu rakadii rakanaka takutendirai ndokubva tapiwa nzvimbo nzvimbo yatakapiwa e-class kune rimwe block yekuitira basi ndokuchiburutsa mitombwa yese ichienda muklasi mupi imomo mura hadzina kunzwisa dzakanga dzanonokerwa sevanhu vakanga vadeedzwa kuri kuseni. Nzara vakanga vaziya isitakazosvika kunenge kuma 2-3. Handidi kunyeba ipapo ndakarwadziwa kuti vana vaunganidzwa. Vainzi day before vanga vamboungana kavana. Iri futi vanga vaungana. Saka vana vakanga vane nzara. Kuchibvunza nai vabereki. Kubva kuseni vana vadye zvikanza vana havana chavadye. MP ndo vakazonotenga vakatengei. Vatenga zvinwiwa. Ehe. Zvemadrinks nechingwa. Ehe. Vana vakaita mitsara vachipiwa chikafu. Aiwa, MP tinoda kuvatenda. Muri dzakanga dzasiya nenzara. Vana ndokupiwa chii zvavo? Chikafu, vana ndokudya. Ini ndokuona kuti nepane nguva kuzvikoro kune mitunhu yekuti vamwe vanofamba 2K, 3Ks kuti vauye kuchikoro. Madei machisunungurwa vazukuru muende, titange basa mangwana. Aiwa mwakati akweti. Tanonokerwa yowe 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 sevanhu vanenge vane shungu nambuya vavo asaiwa mhuri dzakanzwisa kuti nguva yapera mbuya ipapo ndoda kutenda nekunzwisa mhuri yemuchinjika inonzwisisa imhuri ine vana vanonzwisisa asi vairwadziwa nekuda kwevana vavo ndokubva vatitendera takarara chifumi chamangwana ndokubva vachiziviswa zvavakaziviswa nekuti zvinhu zvese zvine gwaro hazvingofamba zvisina gwara razvo takazotanga kunenge zuva ranga ratifambei kana kusiri kuma 10 11 dzekuseni handiri nai ndopatakazotanga ndokuchigadzira mteyo ndokuchigadzira mitombwa zvese ndokugadzikapo ndokushitanga vana mumwe nemumwe namba yatakasvika iriko yainziyo 11 pa 11 ndovavaiziva kuti 11 ava ndovakaaffectwa zvavaiona ivo nemaziso panyama pavo asi vachizviona kudaro pamaziso nepanyama pavo zviri mumhepo havaizviona. Kutsika kwakaita mbuya kwakakonzeresa mukati medunhu, mukati meguta iri. Nekuti sei ndichidaro. Mwana wekusekondari akabva achimhanya kuguta rekwavo. Asi iri wemuguta iri. Mhepo yatomutuma ofuta achiona mhepo iri mukati menzvimbo. Mwana wahead akanga arapo akapora. Mhepo yakatokuziva kuti ambuya vasvika. Pano tatsiku. Ndopa ifanira kuti vanhu vaone kuti mwana wekusekondari mhepo yamubata zvakare. Semubatiro yange chingoita. Mwana wekuprimary paschool yard yamubata zvakare. Akamboya akarapwa akapora kuti gwa. Atobatana neuya uye manje. Vakutoziva zvese kare. Ndokubva yabata mwana wavamwe se. Vana kana singakanganisa vakasvika 2, 3, 4, 9. 3, 4 ipapo 9. Vakabatwa nguva imwe chete. Pakubatwa kwevana vanguva imwe chete. Pakachizoita basa. Iro ndo rinonzi basi.
Ndatiende pakuti makwenzi ndo anoita basa. Isa handisi tinoita basa isu. Hakuna anoziva kuita basa. Asi makwenzi ndo anoita basa rani. Basa rao. Atinenge tapiwa nekutungamirwa nevari kumhepo. Kuti basa riitike. Makwenzi akatanga kuratidza basa rani. Rao. Kushandwa kwaita pandekwa kuti. Machembera havanawo vakanotendeka. Havanawo vakati ndakukupatsana nguru. Havanawo vakati gara apa kana hedhi wacho. Hedhi akatovhunduka kuti ah. Vana vakapiwa namba furi dzezvinenge ZBC dzambuya. Mufunge pamusoro yambuya ndo akabatsira mwana wangu. Vanhu vakati nai mwari. Zvinoita mwari zvaro dambudziko kuti ndadi. Rapera. Sezvinei hedhi vakanga varipiswa mombi. Nekudo kuti mwana wahedhi pairwara staya kuti ndizomurapa. Ipapa ndoda kuti mupabatisize vazukuru. Yedha akaendeswa kumatare. Nemunhu anova anga aine nhau yanga isina kumira zvakanaka pakati pechikoro. Ari deputy wechikoro. Deputy wechikoro. Makurukuru evanhu vemunzvimbo aitaura achiti. Vana vari kumudedza. Nekuti vana vanga vapossessed saka vana vanga vachimu mhepo ikagara pavana. Vana vaidudza zita rake. Zita ra deputy. Ya. Saka raidudzwa kuti ra deputy. Senior teacher. Ndizvo. Na senior teacher anga ane 35 years. Ari mumbu pachikoro ipapo. Nevamwe vakasiyana siyana. Vakatowanda. Neuwandu hwavo kudaro. Ini nekutumwa nebasa nemhepo kana yakutitungamirira zvayo. Hatine ine mazita evanhu. Ende kana tasvika mukati menzvimbo yakaita semaguta. Akaita sekudaro kuti zvikoro kunodzidza vana. Ma teacher tinovatora sevarora. Ana sevavo vana vai tinovatora sevakuasha. Hativabati havazi veduba. Chatinenge tasvika kana tadedzwa nzvimbo idzi. Ibasa riri pachikoro chikoro ndechevabereki. Vana ndeve vabereki. Ndozvakanga zvafambira mbuya kuita basa munzvimbo kwete ma teacher. Kwete. Saka zvanofamba nekudaro. Pakaramba ma teacher onorwadziwa nekuti vana ava vairamba vachibata mazita avaibudisa. Nekuti vana vakanga mhepo yagara pavana. Saka vana vakaita sekunge vane pfumo kana kuti vane zvavamutsa. Mhepo dzavamutsa kuti kwete chichema imwe iri pamwe nekuti mbuya vasvika. Vabereki vazive chokwadi. Chokwadi chakarava nekunorehwa chakataurwa hapana chakasara. Kune vaii matsaona aiitika, ndufu dzaiitika, paitodzoka mwana wako anenge akadyiwa, ndichitaka mudya. Mafira zvakaita zvakafamba mukuti vanhu kuti ha ndizvo zvakaita. Wokwa nenge aurore, nenge tinokuita murume, nenge tinokuita mukadzi zvaibuda zvese izvi. Hapana aitaurirwa nekuti katoshoko katurirwa kakaipa vazukuru. Vazukuru ava vese vaizvinzwa varipo. Vaidezana vaitodezana nemitunhu yakasiyana siyana kuya kuzonzwa nawe. Zvino vazukuru novari rinorwadza. Mukati mehupenyu kuti kana uchinge wabereka mwana wako. Zvimbo kuti kana akarohwa mbama chai unorwadziwa. Kuti mwana wangu arohwa naningi. Zvinogumbura. Asi wozoona kuti pari kubuda nhau yekuti asi nechekuita neropa rekwenyu. Ari kutambudza mwana wako. Zvakanga zvakabaya vabereki. Vakanga vakatsamwa. Sekuona kwandakaita ndisambuya vevanhu. Vabereki vakanga vakadi. Vakatsamwa. Ndokubva vazvireka vabereki zvakanaka. Handiti kunyeba. Handiti kushora. Kuti vatungamirirwe vana vagone kusunungurwa. Takabata tese kusvika zuva rekuguma. Pasina mubereki ndambudziko nemumwe. Donzvo remubereki wese rakanga rakamira pekuti vana vedu vaporeswe. Vana vedu vasangane nekupona. Nekutatambura. Vana upenyu hwevana vavo ndehwekudonha. Adonha Mwari usaropa. Adonha Mwari kutaura mazita. Ematicha mamwe chete iwayo. Asi zvaitangira pana deputy zvichidi. Zvichidzika. Zvakanaka. Chandaisada pakuita basa rangu. Ndechano yavo nditi deputy kana kuti vamwe vese avoitwa sei. Nekuti handizvo zvandakanga ndafambira. Ini changu naive ndiri mushishi yekugadzira vana chete. Vabereki vaita mitsara vachiunza vana vavo. Vana vachiinishiyetwa ipapo one by one. Zvanofamba sekudaro. Ndinganyepe kuti kune munhu mukuru akabatwa nemhepo yakabata vana chete. Nekuti vana vaibva vadudza mafambira zvakaita. Takuchenda pakuti mbuya vashandara nhasi remangwana ma testimony ndevai manifesta zvatanga zvakabva zvatanga fumire mangwana vabereki vakatanga kuita sekuti vakunofefenuka mukati mavari mumwe akunokurukura ambuya yedi
Saka taiti testimony ya uya. Va manifesta vese. Inaina ya munaisa shenyu pa silent. Kana kudzima. Muna kuna kana kudzima. Ja taita. Taita sekula. Kana paine zvakaitika muschoolyard. Zvisiri kuzika mwana hedi. Taiti kana hedi vari busy. Padeedzwa nekuti paiuya vakasiyana siyana kuti vanzwise zvaiitika. Saka hedi havaigona kukurukura nau zhinji izi nekuti ndaivawo neve committee nechi zvakare. Paive neve committee nei. School committee nei. Ni vakanga vasiyiwa namuchinda. Namuchinda. Neve security ipapo. Nekuti mamba akasiya muchinda aka. Kuti tinge tichishanda naye. Handidi kunyeba ndo vanhu vaiona zvinhu pachena zvisina kuudzirwa kuti vaberekana vauya ndo pataibva kuti yedha auye ogadzikwa onzwa nauye yedhi mavhidhiyo nemavhidhiyo anawo vana vaipiwa hari ungatore hari uri murayiridzi wopamwana mberekwa kasipo hari ndeyei mubereka hari akanogamuchira aigona kutaura kuti nda mwana apiwa hari regendobvunzo ndeyei yakutoshanda kumba. Vaka zopatika manje vaona nawe kuti Satani zimia parira pai pakati mechikoro. Vamwe ndova inzi pano pane dona. Na medemao ndo deputy nai. Aiyo. Ndeva pia vakanzi teacher. Ndisina teacher. Handizoziva zvangu kuti ipapo kuti changu ndaive pabasa. Rangu nemhuri dzakanga ndafambira mwere idzi. Ndokunonzwa mazwi ekuti ine mboya pamusoro iyi. Ndine ndakatorwa mapikicha. Zvakajeka here? Mapikicha ndeyei pona ivazuru. Zvikanze mapikicha tine room yataiiswa isusu. Kana taiiswa taitorwa mifananidzo. Tonzi munofana kuwana zvakasiyana siyana nekuti matone dona. Vahead tipirei. Pane dona here madona akaya pano pachikora ibatsira chi? Vana. Head vakati kwete. Ati zvizivi. Makazi vasei kuti mawana dona nai vabereki. Taipiwa zvataipiwa. Ndokuenda kudzimba mangwana acho nekuti zvikoro munobva mitunuka iri kure achiko ndo manya wadzoka azvikwanisi vakatutunuka vabereka chuya ne mainform vana vaipiwa mainform free mwana anokuya kuchikoro kumba ndapiwa chi inform akutofika ndapiwa mapeni go go seva nambuya vechikuru maipiwei mapeni vaipiwa manjumba kudai anika akapirwa nerababeni nema teacher yayo ya nema kaki cover ma plastic cover nema boku muri nemunhu hapana vanhu vasina kubudisa zvinhu zvavaipiwa asa zvinhu wese akagashira akapiwa chinhu mwana akanorwara ne zvakasiyana siyana akairwara zvakafanana navana asi uri urwere wakutozita ucharapika vashubereki zvakavarwadza vakanyuma kuti ko zvoenda kwakanaka iruko uya sei nepo yako yachitaura muvana. Vana havana rudzi neva vana vedu. Kosei vana vasingambuye vachiti baba munini ningi, sekuru ningi, vari kubata vatorwa chirudzi. Varaidzi vakatanga kunyuma. Chikuru chese chikanyuma kuti kweti vana varwara. Tambudziko rakure. Kuzoona vabereki votaura kuti kwete vedu vana nekuti vabereki vaitodezera kuti atikwanise kuburutsa vana vedu. Tichivaisa pane chakaringepi. Kunze kwokunge chikoro chatombodi chamboyambatsiri. Chikoro chokwadi chakavharwa. Pakavhurwa chikoro vabereki vakaramba. Kuti chikoro chidi chivhurwe. Zvekuti pavata vakasvika kuno kuzosumura mbuya vakataura mazwi ekuti mbuya panga tatopiwa 3 days kuti chikoro chiite sei chivhurwe. Saka tatononoka nekuti takauya tikatsikwa tikaudzwa kunzi kwete kasika imavhura chikoro. Saka mbuya dai matomhanya chokwadi ndaivepo ndokukasika kuenda. Uye basa rakatanga kunofamba. Saka basa ranotanga kupandwa. Hapana kuita mazuva mairi baba. Mwana uya wa hedhi uya. Nekuti vana mhepo yanga kuita sekuti mhepo yaane mufaro mukuru kutatsikwa nemubatsi tatisina pakutakanuka napo. Mwana akangonoti. Wekusekondari chiuya. Amai vemwana vakabva siya mwana uku ndokumhanya kupi uku. Ndokuvarira kuti kumba kutanzichengetai mwana. Mwana ndokubuda uku. Ndoku manya kuya kwa deputy kui. Ndoku no breaker. Kana haka breaker. Kana haka wanaraka shama. Hapana no jiziva. Asi deputy vainzi vanga vani nguwa vasipo. Vare kutawundishipi ndezo.
vaivepi handizoziva zvangu nai pana akanga anzwa kuti vakanga vaendepi hapana nai zvakanaka zvakamira sekudaro vazukuru mwana akanopinda ndokutanga kupwanya mandiro kubeura chiko kudiko netudhori zvino mwana akanga atora zvino munoziya tundwenyu tokuveza tudhori kuti ndokumira pamukova akutambisa kudai sekuti ari kuita zvino zvinoita munhu rume kupi pasa apa vanhu vakati ha tarisa zviri kuita mwana mavhidhiyo vanhu vanavo nekuti sambuya ndaikwanisa kutora mavhidhiyo ndaive ndiri pakati pebasa rangu ndokuchisvika pai vanhu vakatambuya mhanyai ndokusiya futuku ndokuenda ikoko netsoka dzangu idzi ndakanosvika ndokunoona mwana ari kusvanza mbuya mwana ari padhoo remunhu uye asipo anhu vadiye mwana ari kudedzwa nemunhu wese nhasi pesa apa taimubata kuti asapavhure nhasi avhura mbuya ndokuona mwana ndokutitende ndokupinda ndokuvhara dhoo hapana ikwanisa kusvika pedyo nekuti vanhu vese vaitotya kumubata chamwe nyangwe mapurisa emunzvimbo akatadza kunobata chii mwana mwana ndokupinda mumba ndokunobudisa banga rakakura kudai akaridai akadai kuti aida kuzviurayira papi papo pamukova ndokuona kuti kwete nepo yaradza kukurwa izvakwana ndokutora ofisa nekuti zvazvinoita munzvimbo kamune mapurisa anoti mirira mukati menzvimbo ipi iyoyo madam niki ofisa we mune vamwe venyu zvikanzi ndinavo uyai ndokubvatira ofisa vaye baba vemwana uyu hedhi nevamwe ava nemi handiti ndokusesekedza kuenda nekuseri kwedzimba dzematicha kuseri kwedzimba dzematicha yakunosvika kudai mhepo yakanditi kwete vadimbure vanhu ndokunosvika ndokunotora ofisa vaye ndokuvati vhurai maoko ndokuisa chii dare ratakaisa mukati memaoko avo rinova ndofembo ndokuti chiendai paseri pemba ndokubva vaenda paseri pemba chiitai so ndokubva vazadzisa mwana achibva anosiya banga zvake ndobva anobva pamukoo asi mwana aitotyiwa nemunhu wese kuti abatwe papi uye aida kuzviurayira papi pamukova ipapo mwari akatigoneraka zvake chakanaka akabva abva zvake papi pamukova ndokutanga kufamba kwaakaita mwana akanga azvizora kumesoko zvinoita manigeria zvi azvigadzira akazvigadzirira mba madpt imomo zvichiradza kunyika kuti ndozvemashandirwo avanochiita kana raakumhepo ipi iyoyo zvese nekutora jira apa uripinza ukuosungira zvinongoita manigeria akanga achinja mwana vanhu vakava nemubvunzo kuti ndo mazwa aibuda aiti saka zvareva kundozvinoitiswa vanaka izvi chokwadi chabuda pai chabuda pachena zvese zviye zvekuzvinhingirina kumeso zvinoita mana zvese akanga apedza banga rake ramumaoko ndokutobuda zvake abuda akananga imba yevamwe ticha ndizvonai uko asiya kana kuzodzokera hanu uyu mwana abuda imba yanga isina kuvharwa nekuti ava ticha vaivepo asi vanga vamira kumugoko kuvaungana vanhu vachiva kuti mwana anozviuraya ndokusikoti piringindi mukati vanhu vakati nhasi munongoziva kuti kana zviri zvakadaro vanhu vanonga vabatira matumbu mukati memaoko ura waive mumaoko kuvabereki panguva iyi zvakanga zviri zvinhu zvisina kureruka zvanga zvakaremera vana nemunhu wese amainya kutumbura hedhi zvavo vanhu vanga varapa avachagona vatambura kuti vedu wee taregerwa dai pauya vanozotibatsira dai pauya vanokwanisa kuzoonawo zviri kuitika panguva iyo ino vazvione nemeso avo kuti zvii zviri kuitika kuno nekuti kashoko katuririwe kakaipa yedhi vakati munoziva kuti chimbuya ini ndinosiudza vamwe kuti munhu unogona ngowadya ngongoni apa ukaidya waguta ugonogara pane asina kuidya ugomuzora asi vanokunzwa wanamirwa mafuta yavo unonzi wadini wadya wangongoni dai taisa musoro pamwechi tabatsirwa vana vedu vasununguke hakuna akazviteerera vanhu havana kuzviteerera vabereki vakateerera asi maticha akati kwete tine zvitendero zvedu hatikwanise kushanda nemi aiwa zvakanaka kazvazvo zvakada isuwo tahatisinei yedu nazvo kunyanya nekudonzvo redangarire kusunungura chii vana vabereki vane zvikwanisiro zvokuti vaiyosunungura vana nekuti dare rine muripo waro waraidawo mudiki diki
Ukuti vana vasununguruke machambiri ndozvaida handiti. Mwana uyu aenda mumba maticha vadhoro rechingani rechipiri akanobuda nemabhidzi murwi akazvipfekedza kurati uko uko ndokwakabva zvaarifana kupfeka zvemanigeria izvo uko uko ndokwakanobuda chi mabhidzi mabhidzi yanga iri nyoka zve saka aito zvisa ndokutora zvinhu zvangu zvataishandisa. Mwana akanzwa hasha dzekuti zvasita kumira zvakana. Paakangonosvika pana senior teacher, kuti asvika pana senior teacher. Vanhu vandu vanga vane 35 years handiti nai. Mwana akazonosvikwa nekuseri nekuti ndashandisa mushonga manje. Kuti saramba achitedza maraini. Asi chokwadi nekuti chabuda pai zvacho pachena. Ndokubva aterwa nekuku. Uku mugraund hazvina kumira kushewe secondary. Zviri kubuda sezvipi futi? Vakabata nevari kusunga nyaya iri kutochiridza kumugraundi pese musiku uya divana vatanga zvino kudona manje vana vakutaura naudziedze pamwe chete nguva imwe chete ndokunoti pindikiti mukati mei memba ya senior teacher tinga pamukova haana kuzopinda ka apa haana zvino paakasira wokupinda achibatwa kuti azoiswa apa ndokusungwa ndokuti pasipo ii ndokunoti aa Jinga kumubatsira zvekumhanya. Mapurisa anofana kuzozviva nawo yacho. Ndavaione kuti vagozoti ambuya vadedzerwe mukati menzvimbo ipi? Inoi. Mukati menzvimbo ino ndokubva ndasiya zvakadaro. Ndokuenda. Handa mukati mukarasi mandakapiwa mandiri kuita basa line rakufamba ndakubatsira vazukuru vangu. Vazukuru pakaita basa. Vazukuru pakaita chi? Basa. Rinonzi basa. Tadoke sazuva redu zvakanaka. Senguva dzinozi, hanai. Ndopakachisimuka uya. Woku secondary mukomana muhombo ku secondary. Ndokuuya ndokunanga akananga pasira uye uye wofoot pat matrakita. Akanonga zvidhina aitema zvekuti kana uri mukati munofiramo. Akapwanya mawindo. Nemoti kari nai, kumota hana kuzosvika. Handiti. Oh, ngani? Biri. Achideza futi mazita api? Imaticha yae. Mazita yae. Ah, mabiri wakati. Mawindo aipu wanyaya angari zimba zema teacher kana kutie chukoro. Uongo, zimba zema teacher. Aiwa, zimba zema teacher zizimu skuru ya digo. Dizo, doa zimba zema teacher nae? Zimba zema teacher. Alright. Zadaro. Vabereki vambata. Ndokushora uyu manje uyu musikana nyakutanga kuchienda kumukomana ndokunopinda mupi mumatare zvino mambuye tikatave yabatana kayanaka munhu wesanda zvona jekerere uyu mwana hasi hadzidze pano uyu anodzidza kuvana vaita seya vasanga vabatana nyika yese yazvona jekerere vana ndokushika ndokuinishetwa zvanaka zvamira sekudaro ndokuona kuti mepo yakagumbuka kuti kwete kusvika na vaburisa zvavainana zvinoka mutemoka une pauri stable une paunobata chiri uri chiremba zvako haugone kunotendeka asvigone saka zvai mepo inobata ine hasha kuvana kuti ndazvibude zvamuinani zvamuinazvo machembero achiti kweteka ina ndakazotendeka ndaya kuzobatsira vana zvafamba sekudaro vazokuri kupenyu norwadza Rinenge dambe se vana vakarwadziwa. Vana vakarwadziwa zvavo vana vakatambura. Fabereka unga sina remuro mune kuti vanovabereka kuti kwatabva kwareba. Tinorarama kusvika kupiko vana vedu vachidzidziswa neupenyu hwakadai so. Tichinovarairidzi ndovanenge vane upenyu hwevana vedu. Zuvareze. Ngwedu nevana ishoma pane varairidzi. Tochidiko nai machembe. Aiwa zvakanaka. Kusvika paita pedze kwakumaniru vanhu ndokuzorora zvavo. Uyo Deputy zviya akabva atuma rori usiku kumatutu dzeusiku kusotakura zvino. Mwana sezvakanga agadzirwa musikana uye makazviona. Agadzirwa. Mwana takaisa mutee wandakaisa pamwana uyu kuti mwana uyu zvinoitika kumba kwavo. Poshi aregedze kubayiwa. Nekuti zvinourayisa kaizvi. Mwana aregedze kubayiwa. Piri.
akwanise kuziva chese chasvika pakati pemusha kusati kwasvika mwamo ndokubva vaenda naye mwana wangu muzabuba kuzvonzi baba we svikanzi ndiri kuona nyoka asi iri kuramba iri kutadza kusvika mukati nemusha upi nemusha upi icho chiri chokwadi nekuti muridziwa zvinhu anaka sora zvinhu zvake akaita kutumira nerori ine mutora zvinhu zvane chii chakaita kuti deputy vakanga vasipa nguva yese asi musi wekuti imba yavo yavhurwa zvinhu zvinopfekwa izvaishandiswa zvaitaura vana zvatanga maminimini atanga kubuda vozotuma neusiku vanhu nemotikari kuti manye mutora zvinhu zvane zvinhu zvakanga zvisingapfekwa zvaita kukandwa zvekuti kana kutotsvaira havana kutsvaira vakasiya mari rakadaro propati yemumba mavo kududza kutama here ya vakatama neusiku ivo havana kuuya medhemu ava vaenda kuri usiku vakaendesa rori kekutanga vakadzoka kechipiri asi kusvika rori yekutanga yasvika kumatutu zvekuti pakashamisa vanhu kuti vanhu vese chero gadhi hakuna akazvinzwa kuti vanhu havaita sei asi hedhi akazvinzwa kuti kune mota aita sei nekuti hedhi akamutswa nemwana wake uya aigarwa nemhepo uya svika ndikurota nyoka ini asi kutadza kupinda mukati memusha uyu baba ndokudongorera pai panze nei nepaketini ndokuona rori rasvika riri kutorongedza yeti ndokubuda ndokumhanya kukirinike kuna gadhi kupi kwese vakatoita sei vedu wei ndativhare nzira nekudhora vhurwa nevana nemhepo masikati ichitaura ichireva zvainge ichireva nekunopanda mukati meguta rino asi nhasi motikari yawo kwete hedhi penyama vaiti inyadziso mbavha dzatumwa ndo muono wanga wena hedhi hedhi akati hakuna chinobuda mukati meschool yard ndirimo ndokubva zvanzi nevakomana kwete isitatumwa isu mwiri zvo zvindi yatitumwa asapiwa mvumo nemapurisa ndaenda kumapurisa kuti atore zvinhu zvake ndokufonera kuya ndobva wanzwa zvichinzi hongu vapei zvinhu zvavana vada kutora zvinhu zvavo ndokubva zvinhu zvatorwa dai anga ari manake machena vabereki zvaigona here kuti hedhi atize chii chakaita kuti aite kutiza usiku vabereki varara chii zvakapa mubvunzo kuva nekuti ane aiziva kuti anoda kutiza akatidzaka zvake akaenda kutizako kubva kwakanaka here kubva natudze usiku zvadarika zuva rinoteera ndopakamuka chifumi ndokubuda kwakaita ani ndiye senior teacher nai pana senior teacher zvakaoma akanotora rori ndekuti akuranga nematrakita nematrakita airimiriwo vamwe aiwa izvo ndee upenyu hwakeka hwokuti atsvage cheuviri chevana handiti nai akarongedza kuti auye pane vamwe haana kubvira abvuma kupauya endi aitotuka achiti mahumbwa ari kuitwa pachikoro ifeja feja dzamuri kuita pachikoro ndokubva arongedza ndokurwa pai pasi asi chakanetsa asati aenda day before vanhu vakanyora kuti mazita anoverengeka nai ndovimba kuti vainyora sei ndimaivepo indaive ndiri mumatare zvangu nevazukuru nevana yaiti yakataura hongu vana vanga vakabata hongu shangamiri aidudza mazita evanhu saka mazita iyayo takaanyora pasi hongu shangamiri anyora pasi akanosvika iwo anosvika iwo 94 hongu shangamiri asi tichisvika ripoti yatanga wakuru wechikoro vakauya vachisumudza vanova sdc yechikoro bongo vakadudza kuti nhamba yatiri kunzwa isusu pane 11 11 ndo nhamba yaionekwa nemunhu wese mazitati haasi kudiwa tinotenda pane nhamba yeyo inoita 94 ndo namba yakawanda yatakawana aiwa tinozvitenda so zvadaro pa 94 handivimbe kuti ndoyega nhamba iri pai nekuti vana havana kupedza chikoro chine vana 700 takapiwa kuti vana i700
Pavana 700. Tingati isisu vana vakapinda vakakwana kuita vangani? 232. Pachikoro chine vana 700. Vamwe ndoo vaitiwo isu zvitendero zvedu hazvibvume. Vamwe ndoo vaitiwo vairamba, kutoramba chaiko kuti kwete. Vamwewo nekuona kuti chokwadi dambudziko ririko. Munoziva kuti panoitika chinhu, vamwe vanogamuchira, vamwe havagone kugamuchira. Ndo mafambiro azvaidi yazvo, azvaitekaidzwa nawo. Ah, vazukuru, ina hangu sambuya vevanhu. Ndineronda nekuti zvandakaona matambudziko angu achiitwa vanhu angakadi zvavo. Airwadza kutakura. Urumbereke mwana kuti unge kwaedza uchiziva kuti mwana ndoupenyu hwaakunorarama. Zvinodii? Zvinorwadza. Zvinorwadza. Mumwe aigona kupiwa iri peya yebhutsu. Apiwa iri peya yebhutsu, aakutorwara mwana akudonha kubuda mututu. Saka vabereki vakanga vakaita sevanhu vekuti vanga vari munguva huru yekutambudzika uye vaitsvaga kuti vononorwa sei mukati menzvimbo ipi? Yeah. Mukati menzvimbo iyi. Saka pekutanga pakwaya mukomana paakazonovhiringa uku kwasinia ticha uku atataura uku pakauya motikari yemapurisa yakauya. Zuva repiri ndingati ndozuva ratapedza rechina rechifour handiti ehe pakauya vakati ndinonzi hanizvi aiwa kwete zita inspector handiti vemurewa ndizvo ehe vakati ivo tauya nekuti donzvere kuya kwedu kwataita hatingouya kaisu tinouya kana kushinga kwadii zvako tanzwa zvatinenge tanzwa munoona kuti zuva rauya vakuru vemurewa pakanga paita posha yekuti vabereki vaikurukura mazwi ekuti hongu basa raitwa nagukuta riona radadisi vaitotirwadza vacho kuti vamatongera vakuita pachikoro panapa nekuti rwadza kwaita pavana vedu vasimuka vadii zvavo vaenda vaenda asika pane imwe nhaurwa iripo apa mbuya uyu zvaarongedza uyu handei kumba kwake takaenda pamba yadhepiti ndokunotsvaira ndokunogadzira ndokuenda kuimba yeuyu uyu wematirakita uyu ndokunosvika ndokuona kuti rimwe dhoo rakakiwa rine zvimamonaki nezvimabhuku pasi asi kuma kwese kwatakurwa zvinhu matrakita ese aenda kunotenderera kuseri kwemba ndokunowana kwakaiswa hari ameno hari yemunayo ndigashidzei zvadaro sezvinei munoziva hari yakanga yakaringa uko hari menyu hari menyu hurusa yakadai yakaringidzwa uko ndobva yatsigirwa kudai jinara mambo wakati nai vedue mumusha mune vana inga vari kuzviramba tinonamata vanhu ko zvino kana zvichinzwa iso tinosvika kupi nevana vachichema kudai aiwa takatora mutombwa anova ndo makwenzai ndokugadzira nzvimbo mushinda akati mbuya imi ndimakanzi muye kubasa mozobatsira mhuri zvamakaya kuzobatsira mhuri kudaro aiwa mbuya hazvinetsi mafambiro azvingaite ndeyekudai chiitai kuti mugadzire pano apa pane kuti zvisare zvakadai hari yacho ndiyo ndiyo hari yakadii yakanga yakateyewa kuseri kwemba yewe matrakitai ndokwakune hari saka mavhidhiyo mazhinji ane hedhi vanawo mavhidhiyo mazhinji vanhu veko vanawo zvafamba sekudaro hari takasiya ndaiparadza jinda ramambo wati kwete ndaiparadzwe ndikasiya ndaiparadza kusiri kuti ndiyo yega nekuti zvizhinji zvandakasiya ndaparadza mukati mechikoro chipi ichocho ichocho nekuti hazvaigona kuti dziri tsvina tosiya kuti dzirimo takasiya tazviparadza zvapedza kudaro vazukuru takasvika pekuti taakushinotarisa kuti pakliniki ndi kliniki yanga isiri kutoshanda yakavharirwa kliniki donzvo rakavharirwa kliniki nderekuti vanhu vakati mazita evari kushandawo pakliniki akataurwa
Saka atichazati ichiri mishonga here kuchipatara tiita kutora kana kuti kwete. Ava vehari yanda kuratidza iyi. Anza ava tauri nevabereki. Ava mhorese chii? Vabereki. Chaiva chiri chichamo chaibva muvabereki. Kuti kuti tinokukupai vana vedu sei? Amutauri nesisisi vabereki. Ko upenyu hwevana hunenge huri papi? Zvapedza kudaro nokuenda pachipatara. Pachipatara paibuda mazwi ekuti vashandi varipo vakataurwa. Asi vataurwa pane rimwe donzvo rekuti pane mukomana aripo. Aina haana aimuda. Yanga itori hondo asi anonzi anokirina pai pachipatara. Vanhu vanotaura vakataura zvakawanda. Vaine hasha dzakaraudzira pamusoro pake. Asi takarikunda. Tarikunda saizvozvo takumatare uko. Saka pakugadzira kwenzvimbo dzaida kuti dzigadzirwe. Pasina pane nzvimbo isina kuzoshuka nekuti pane vanhu venepo panga vasipo. Hazvaigona kuti kana kuti tinonamata tosvika pamba nzvimbo yako kwete. Tine nzvimbo dzekuti dzakagadzirwa dzimwe nzvimbo hadzinadzo kudi kusvikwa. Zvafamba sekudaro kana ari madoo emaclassrooms. Zvazvakaoma. Paitorwa tumuremwa remwa tubeti beti kai kai. Kanova kwanzi name kuseri kwedhoo kudai. Kwete ke kuti katoi muremwa remwa mupenyu atinoziva kusango onzi na kuseri kwe. Mari papi? Ari papi. Saka kana mwana akupinda kamuremwa remwa kanesa kunge neti kudai. Mwana ari kupinda muklasi. Avharwa kachaonei. Hapasisina vanhu vereka ngochema vana vari kufoira. Vana vari kufoira. Vana vari kufoira. Muremwa remwa takaona kupi? Kuseri kwedhoo maclassroom. Ndomaivene nawipi? Maivene nawi. So zvinhu zvekuti hedhi vakazotsinira vakati neniwo regai ndiitaure nawi nasingazivi kuti muklasi muchawanikwa muremwa remwa uri kuseri kwedhoo. Ndakambounoo chiti kuchandakaona chemuremwa remwa futi panzvimbo yecherwa vanhu mvura ndikazoona musoro wehuku vakaona zvakasiyana siyana zvavakaona asi vakashaya kuti kutaurira ani. Vakazotinopupura vaona kuti mbuya muremwa remwa vauona. Zvakavanetsa kuti neni ndakatombouona mani muremwa remwa zvokuti vanhu panzvimbo yavari kutoti anzi paicherwa mvura ndinai. So ndoonawo vazukuru matambudziko ari mukati menzvimbo iyi kuti muine mamwe mazwi amuda kuti moti bvunzei amene pane zvamunorangarira here vakomana machinda maiveko matsanangudzira maita matsanangudza nemo nemo matsanangudza zvose naika. Ndokuzosvika zuva rekupedzisera nekuti vakatama ava vane kufona nemazwi avakataura asina kunaka kumapurisa. Saka mapurisa akachiti imbwa mota yakazara na assistant inspector ndokubva vauye. Zvavakanga vanzwa nezvavakasvika zviripo zvakatonosiyana. Vakaona zvakasiyana. Ndokubva vabva kuhead ndokubva vafamba munzvimbo vachitarisa zvese kuti ndomanzwi here avaita. Ndobvoona zvine musiyano kwazvo. Ndokuzosvika mumatare mandaivi. Ndokukwazisana. Vakabvunza mbuya tinokumbira indiroti kwavanhingi. Asi mbuya tinokumbira kuzivana. Ndikataiwa zvakanaka. Kana muchikumbira kuti zivane. Aiwa zvine tendisiko. Nekuti ikodzero yavo. Yekuti tidi zvedu. Tizivane. Ndopandakaburisa chii. ID yangu. Ndokubva ndavadii zvangu. Ndavaratidza ndikati ID yangu iyi. Vavaverenga ndokubva vanyora zvikanzi zvakanaka mbuya. Aiwa tazivana. Mbuya ndimika muri mukati menzvimbo muri kuonawo sei gwara nehwaro hwamafambira kana kuti hwamakadedzerwa nevabereki. Ndakavasuma semasumira andiri kukuita. Ndomasumira andakavaita. Ndavasuma sekuda mafambira akazoita nawi. Vakataiwa zvakanaka mbuya. Imimi sekuona kwenyu dambudziko iri rapera here? Mubvunzwa vakandidi? Vakabvunza. Vakandibvunza. Nekuda kwekuti munhu asingatekaidzi matare. Ende mapurisa anobvunza ari kudivire mapurisa rechipurisa. Maringe nekutenwa kwavakaita ivo. Kwete maringe nemhepo mafambira inoita.
hapana paunga zogona kudendonongo zira. Kuti zvakati. Nekuti pane pamwe paunoona kuti a uchazoenda kupaunda risiriro. Wozovhiringidza basa rako. Saka pane hwaro kuti handina kugona kuhutaura hwaro uhu. Pandinoigirwa vakasungwa makumbo aya nemaoko chiru necheni kana netambo kana nei. Munhu achirasika njiri. Kunyangwe aroita dambudziko iro rikuita vana. Anenge akatosungwa futi chi? Makumbo nemaoko. Ehe. Rinova redonzve rekuti pane mutombo wokutanga, wechipiri, wechitatu tasunungura munhu. Azviona. Handina kugona nekuti vakai vari pamutizo nguva dzakanga dzapera vane hwaro hwanga vatumirwa kondezopa nhoronde yekuti mungabvunze nhasi zorora rese ira munogona kutora chiremba kuti zvita basa ndiri pa dai vakati zvikoro zvivharwa mbuya huya horide zorora rese ropera mbuya vari papi zvinotakaita zvekunzi zvikoro chatopotatopwa 3 days kunda chivhuru vaona musi wekuvhura kuti vabereki varamba. Saka yakanga yatose emergency kwandiri mbuya kuti tai basa neji nemuchindi muchindi. Saka andione sekuti sepane matambudziko akadaro tinovapedza nezuva rimwe chete nekuti chikoro chasiya nekuti mauya muri dunga munhu sezvizvi ndokubasira imova maenda. Handiti munozviona chikoro chakatakura vanhu vakawanda. Mumwe nemumwe anenge achida kuti aonekwe nani nambuya. Nambuya. Ehe. Saka zvafamba sekudaro. Pane pamwe zvakare. Tiri papo pekubvunza kuti nai mbuya. Dambudziko rapera here. Koka. Pa 700 ndipakapinda 234. Vamwe sava vakapinda here? Havana. Maticha pane vakapinda nekuzvipira nemadu. Maticha pane vamwe vakaita kuzotobvunzwa mibvunzo nejina ramambo kuti nai. Sanganai kana vabereki. Vazive chekureva kuti kuzvazvadai imi varairidziwo vana vane maronda ari kubva kuva varairidzi. Muchazenge muchizosara makadini kuti ambuya vari kuti inda kuda hangu kudi kuchikombera kuti vana makanzo uya inawo hamuna kuyana. Hamuna kuyana. Zvese zvinorondere kuti nikati mpurisa zvakati zvakati. Ina ndakuenda kunopa report kai. Ndakaenda kunda basarana. Asi dai kwaive kuri kunzi imi vane manhau dzenyu idzi maripo ndima munetereseke kuti bvunza zvese zvipi nekuti munotora nguva yenyu zvakazara muchitora nhau dzacho. Saka ndokunzaiwa mbuya muchidimbo handi munosangana navanhu vakanga vaine donzvo rekuti vaone kuti vanhu ndivo here vakadedza mbuya basa riri kubatwa nambuya riri kuendeka here. Ndokushishika panze. Macheya agadzikwa vanhu vagara panze vakuru vagara panze yedhi chindara mambo nasabu kwanga bva kwani zvie nesu ya vanhu vagara ndokunze mbuya sangana ini vanhu ndokusangana nemhuri ndokwatsana ngori vazukuru tarisai kuti pese patinoita basa kubva patakaritanga vemutemo vaingouya sei izvozvi anovanhu mapurisa. Dzimunguva pada vaiuyawo pamwe pacho mune zvakanaka. Pamwe pacho vaiuya vadedzwa nehasha nemusirimo. Asi musirimo matafamba nani? Namo. Ndoda kushinda kuti hapana akarwa nemunhu. Hakuna akanesana nemunhu. Basa rakafamba zvakaita sei? Zvakanaka. Saka ndivava vakuru venyika nekuti mupurisa akamirira hurumende. Sangana inani? Sangana inawo. Handina mashinja andakareva. Ndokubva vasimuka. Ndokubva vabvunzwa. Vakakwaziswa. Vakaziviswa zita. Vakaziviswa kwabviwa vakanzi zvakanaka vabereki tine mubvunzo pamberi penyu ndimi here makadedza mbuya vakati kudii machinda mundudzo hongu vakadaira kuti hongu hongu kwete hongu inonzwika muno mudare mambuya hongu inonzwika zvekuti kana vakanga vari kumashops vakainzwa ndokunzi zvakanaka ko. Muri kufara here kana kuti kugutsikana nebasa riri kuitwa nambuya? My way. Hongu yachoka yakadarika iyambuta tanga. Nemufaro nemufaro. Takaona vakuru vedu vachiti izvi zvinofadza izvi. Zvareva kuti iko mbai na harvester yedu. Ndo
imwe niki nemwe yakapiwa mbuya kupi ikoko saka vanhu vaiziva nepa radio kunzi ambuya anonzi mucheka ambuya anonzi chakati zvino kukakabuda rekuti chi combine harvest ndooniki nemwe yakabva kupi uko isina kutotaurwa nembombere yakataurwa nemukuru wemapurisa aona mufaro waive nei neva ayo sekudaro vakanopedzisa vachiti isisu ukatora mutemo kwesa moko mako tinouya asi kuya kwataita uko hatingouya baisu tine zvatanga tanzwa asi nekusvika kwataita pano handizvo zvatadi zvataona zvataona aiwa tinotenda mbuya vari kuti vapedza chi basi ini ndokubva ndasimuka ndokuti vazukuru mazwi angu ndiye kuti vananda vachidzoka hava kupi kuchikoro nekuti hapana patingati siku hurumende nekuda kuti havana kupi ava mwana kuinishiyetwa nekuti ma made mazodai aiwa isu basa tete handichikoro ndagadzira vananda vadzoka hava kupi kuchikoro nekuti hapana pa uchapedza 10 to 5 years wakachengeta chete mwana kumbo mwana ndadzoka hake kupi kuchikoro Alright, mbuya, maita basa. Mafama pindura mwa mfunzo wanganda wakubunza kuti saka nyayenge chichiko kuya pira hiri. Asumwe mfunzo wangu regani bakutosere umashure mbijana. Pani pamati pakabuda toki kana kuti garikuni makabuda munu. Munu uya kakwanisa kuzivikanwa hiri ni wangari wa mnarounda hii. Waibia usiku kunga kuri mavambe kuno basira mwana iru saropa. Idari rangarire pamba pawari kuti mwana kuti ndasunungurwe. Ehe, saka paive na baba na amai vemwana newe hama dzake dzevakomana vanenge navake. Tichipendera machembere. Tingadiwo kuziva kuti izvi zvaiitika izvi munharaunda iyi. Vaiita zvesatanizima vanochuza here kuti tikupinda munharaunda yakati. Kusumuka zvevonoenda mune imwe nharaunda kana kuti vanenge vangoitwa kwatingati kujuma kusvika pachikoro apa. Zvinoita dambudziko iri rine Bluetooth isina kunaka. Toti ndiri mubereki ndinayo. Ndatiziye kuti tatarisire kuti vese varumba vachatokanganisika. Alright. Kana vasakasa kanganisika mumwe chete iye ane dare iroro haane dambudziko iri. Kurarama naye kunorwadza. Alright. Kochi chinoitika pakuti munhu anokwanisa kuroya kana kuti kupa satanism kumunhu asiri weropa rake. Bluetooth, pane Bluetooth inoshanda ipapo. Muchadenga imomo. Mm-hmm. Alright. Ndinotenda. Ndinodawo kuvhunza kuti vakona vangade kuziva kuti mamwe matambudziko amunokwanisa kubatsira besides ama doma pachikoro ichi ndeapi matambudziko anobatsirwa nambuya akati siyane kana nechita akati siyane posha hakuna chiremba anogona zvese asi matambudziko ari kunyanya kukura kana kuti mhepo itoti ndobandiko rayo handizonyatsoziva ba nekuti hazvirehwe nenasi taakuzvitaura nekuti mazvibvunza matara akamira sekuti mune nhau dziri kupedza vanhu mukati memisha wavanoti ndo urombwa ushireketwa kubatwa batwa u. Kazhinji mukatonzoti ambuya havapo anenge oda kuti ndiona ndanga atohaya atokumbira atobhuka ndokwandee ndiri misha omwe handisi kugara pasi misha yakatakura kurema misha yaipa nekuti pedei ndinoreceive vana more than 10 nekuti anenge ari ku 20 years to 27 years hapadarike ipapa vachikumbira kuti toda kurumba vachemera urombwa. Ndotovarambira kuti kwete urombwe endai kumazambiki kwete kuno kwagogo. Mbuya kuno havadi tsvina. Machembera haadi zvachose. Havadi. Mbuya urombwa havagude ropa muzvanzo zvemachembera izvi havadi ropa. Saka vana vari zviri kana vachidaro kuno kwambuya mukati menyika kungani kwavari kuchemera izvi. Ndozvapa kuti dzudzwe ritekeshere. Iri kushereketwa. Saka ndinoenda padonjo rekuti zviri kunetsa musha zvavanhu zvacho izvi zvazvibve hazvisi kubva aiwa mbuya ndivandedzi wachidaira ikoko ndozvavakatumwa tobva ipapo takuenda kumakenza kana kenza isati yapiswa isati yadi zvayo yapiswa
Yes, longo muna akonfirma kuti ane cancer isati yapiswa. Ndauye kwa gogo. Akasununguka. Kusarorwa kwevana vakomana kana kuti vana vasikana kuri kudonjore zvandataura ibandiko rimwe chete. Handina mupanda kana mupatsi wandinoti izvi nekuti zvinofamba zviri zvese. Poita madzudzo ekuti munyama munofamba zvino. Upotswa vazhinji inoimbota havasi kuzvigona. Munhu anochekwa anosvika huro yese achekwa nenyora dzakawanda. Donjo rinenge chichagwa panhire kunzi chaakadyiswa chidi chibude. Hongu. Saka makumbo, makenza, zvibereko izvozvi, kuuchika, naiwo matambudziko ari mukati nemisha akafana neurombwa. Zvimwe zvese izvi tinozviona sechi. Semarara zvidiki zvidiki zvese zvaiwa kutongosvika apa zvakafana nekutongosvika jekiseni nekutobuda. Tapedza newe. Handitanguya ndinotora ipapo. Saka ndinoti vazukuru aiwa ndavasununguke mativi mana enyika nekuti zvinobatwa nambuya zvakawanda nezuva rimwe chete havagone kuzvidonongodza ehongu maybe tichivhara gogo hongu pane vabereki vakatarisa vane vana vari kuzvikoro vamwe vanogona kunge vari mumaboarding schools hongu mubereki angazive sei kuti mwana wangu zvaakuita izvi anenge ave musatanisi. Zvakanaka mabvunza mvunzo wakanaka muzukuru. Uyu mvunzo ndaufarira ini. Nawe inoitika ndeye kudai. Unogona kuona mwana achikuitira hasha. Unogona kuona mwana achidona. Moti ipfari. Vabereki vazhinji vanozvirera vachiti ipfari. Zvokuti vanogonda kunana chiremba anorapa ongota. Ichi kana ndo madhokota. Iye yatovapo kare. Mwana anogona kungoenda murumu make ega. Ozvivharira do. Kanda akatsurwa so akanzwa hasha akakutarisa iwo mberi kunogona kundovhunduka kuti hasha idzi obva anozvivharira do. Ende mwana uya anenge aipisisa kuti akangoenda pazvidzidzo nevamwe. Pane zvaandosiya aporonga kune vamwe vana nebluetooth zvisingatooneki. Ari kachitodi? Achisadza vamwe. Achitodza vamwe. Kune vangazoda kukubatai vachida kutaura neni vanokubatai panamba dzipi? Sekutanga dzebadi is 0780258564. 0780258564. The net one 0714957606. 0714957606. This is the net one. Alright. Hongu. Aiwa, tinotenda machembere. Rufunga vari kuona vachanzwa, vachataura nemi. Tinotenda. Isazi yabuda pa TV, hakudi maCV, Slay Media TV and Sport and Dream City ngazoona ndapa news ndakawandwa name of views, Slay Media TV mandi chinjira ang my dreams, Slay yo ya Slay Media, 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 kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth. Kutipanzira semageto youth kutipa gwarara mangwana rakanaka slai yo ya slai media.